murume ari kuda mukadzi ari kutongodzokera kuita matare nababa, hapana chakaita. Endai munoita matare nababa wenyu. But hatitaure zvinhu zvakadai. Kana mapinda mudare, uyo murume aida kutopa mukadzi gupuro muno mudare, tikataura kuti ndozvatingaite. Mambo vakatora nguva yakarebesa yekutaura dare. Imimi kana mauya kudare, handiti nyaya inenge iripo ndeyekuti zvichida nhasi murume wakoyo akati iye haasi kubuda, aiwa kana ati anokuda alright, munenge mune mhinduro yezvinhu tu. Achanodzoka kuti achada here kuti mukadzi zvakanga akuita paya, kana kuti ndiri kuda mukadzi wangu, zvinhu tu. Zvinenge zvitori nema-answers. Taurai chinzvi. Nyaya muri kutaura ndiri kuinzwa mukwashe wangu vaita zvakaita. Ndakatarisira kuti aende kwavatete vanotaura, akaramba kuenda kutaura navatete. Akatofuna kuti ngavave vatakure hembe dzake aende kumba. Saka inini manje mafungiro angu ndogona kunge ndichirasika. Mukwasha kana achida mukadzi wake ngaabuye kumba, tigare pasi titaurirane sekutaura kwaita. Haangangotori mukadzi oenda naye nhasi akamuponda asina chakabvisa kwandiri kunze kwedhemenji yakabvisa, ongotora chitorova ouya kumba. Mozviziva pachikaranga kuti uyu kana arova mukadzi kana kudzinga mukadzi akauti unodotera nechaakabatawo achiteyakataurwa panapa. Vachitaurwa nyaya yekuparadza musha pakati murume nomukadzi, ukavati dzokerai modzoka after zuva rekuti rinotevera, kutizive kuti maafatiridzidzisa zvamuri kutaura. Izvo shamwari Barnabas nengademi wakatimirira rungu kwandizera baba wangu mutongi mudare adogadzirenda yavo izvi zvitazviwapa gadzokuma wawaona kutinga zvezviona kuti hazvisi kubhadhara inyomba munhu yaitsikira kupi zviya titarise shamari nokuti ndekwatiri kuno kumberi kuno ari kuti adzimai vangu ngavawe kumba. anzi adzimai ngavazive kumba. Amai undotora nababa ndozvinzwa sandi ndazvinzwa asi nemaitiro aindiita pesa apa chero ndiri kumba kwacho akazofunga sei, chii chakazomupa kuti afunge kuti ndichizwai amai kana mati imi mamusi kuda taurai asi matasi ndachida kuti ko iye chii chazomutuma kuti nhasi angomuka ati ndakuda musi unopa makati tongaida kutondipa mari inzwai amai. Ko kana munhu achinzi aenda kwamambo, vanhu vayananiswa, munhu apuwa nguva yekunzi enda unofunga wozopa decision iri correct. Imimi kana mati hamusi kuda murume, taurai kudare mutaura kuti murume ari kuti ngaadzoke mukadzi wangu kumba. Iwe kana uchiti handidi, taura iwewo kuti handidi. Iwewe ndonotaura kuti no womupa gupuro ndiyo. Ndoziva takutongesa murume kuti mukadzi wangu ngaadzokere, isitokutongesa kuti wafunga sei. Wafunga sei? Isi takamupa nguva yekufunga. Hazvishandi. Dai manga muri vamwe asoko maifanira kuti muteerere, munzwisise, mune mwana. And at the same time, munhu anomboshatirwa but anozosvika pakufungisisa mumba manje kuti ko ini ndiri kuitei, erejecta pfungwa dzake dzokera pakufunga zvakanaka. Then imi momirira dare
kuti zvatataurwa murume achadzokorora here kuita zvatanga tichiita. Kana adzokorora mwezi mangara akafutite bva tapedza nyaya. Kutaurira hama mumwe dzimba dzose kunyange dzamunoti mukatarisa munoyemura dzine kutaura, dzine kupotedzana, pane chimwe chikamu chokurara, dzine kufara, dzine kuvaka, zvinomboda kupararira. Hazvisi zviupenyu hwevanhu mangizisa. Saka muri kana mungaadvise mumandi yekuti nonda akuziva atofunga mwana wake neupenyu hwake. Saka ichirudiwa nedare nechikuti imweni mukuzera kumba kwenyu here kana kuti hamuuri. Izvi zvangu handisi kudzokera kumba. Anotanga ataurana nababa. Kwakamuzonya kudara Ndivo vanhu kuti ndimuri baba vapinda papa ari greta murume wenyu kamenyu ari kuti ndakuda nyorai musemo. Murume ari kuda mukadzi, mukadzi ari kutongodzokera kunoita matare nababa, hapana chakaipa. Endai munoita matare nababa wenyu. ndokumbira kutaura But hatitaure zvinhu zvakadai. Kana mapinda mudare, uyo murume aida kutopa mukadzi gupuro muno mudare. Tikataura kuti ndozvatingaite. Mambo vakatora nguva yakarebesa yekutaura dare. Imimi kana mauya kudare, handiti nyaya inenge iripo ndeyekuti zvichida nhasi murume wakoyo akati iye haasi kukuda, aiwa. Kana ati anokuda, alright, munenge mune mhinduro yezvinhu tu. Achanodzoka kuti achada here kuti mukadzi zvakanga akuita paya, kana kuti ndiri kuda mukadzi wangu zvinhu tu. Zvinenge zvitori nema-answers. Taurai chinzu. nyaya muri kutaura ndiri kuinzwa mupamunhu. Mukwasha wangu vaita zvakaita. Ndakatarisira kuti aende kwavatete vanotaura. Akaramba kuenda kutaura navatete. Akatofuna kuti ngavave vatakure hembe dzake aende kumba. Saka inini manje mafungiro angu ndogona kunge ndichirasika. Mukwasha kana achida mukadzi wake ngaabuye kumba tigare pasi titaurirane sekutaura kwaaita. Haangangotori mukadzi oenda naye nhasi akamuponda asina chakabvisa kwandiri kunze kwedhemenji yakabvisa. Ongotora achitorova ouya kumba. Mozviziva pachikaranga kuti uyu kana arova mukadzi kana kudzinga mukadzi akauti unodotevera nechaakabatawo achitevera mukadzi wake mupamunhu. Zvandingadai ndiri kutaurirwa nemi muno mudare ndezvekuti aiwa zvataurwa nemukwasha tazvidzo. Isu chatiri kukumbira ndechekuti mukwasha ngaachiuya kumusha tochitaurira matare emumusha. Ndochokwadi pamunhu. Ndochokwadi. Kwete zvekunzi asi. Ndochokwadi. Asi aishande pakadai. Ndochokwadi kusagona kutaura kwake. Right, kwasha. Hapana ari kuti haana kutaura mukadzi wako kuti inini zvakazoti handidi kudiyaiwa. Inyaya yekuti aiwa kamukwasha kana achiti iye ari kuda mudzimai wake ouya mumusha totaurirana. Saka inyaya yakanaka. Tsuru vanatete motaurirana nani navatezvana. Hapana chakadii chakaipa. Hatione chakaipa ipapo. Unless kana paakuitwa zvinhu zviri kunze kwemutemo yedu yechivanhu. Handiti? Ndandina chikumbiro kuti sinzi vati panofanira kuya vabatwa something muni parezvinandini. Andi vati panofanira kuya vabatwa something ini parezvinandina. Inzwa iwe muno mukudai hazina kuti naate zvara kundipe mari yacho izvozvo. Aiwa ndandinotaura kuti ndinoda kutsanangwa sandapedza. Alright. Sakuti ini parezvinandina something pacho vakumbira baba. Saka chikumbiro ndogona kuva pangu hembe dzemwana kuti vagone kuti mwana apfekera so vandizokwanisa kuenza kwavo. Hamukadzoka ndari kuendari hakuna kwanini. Antori hakuna kwanini. Yera unenge haisiri nyaya kana kutaurira chokwadi. Tizvara kana vachiti uya titaurira uri mwana wavo. The doors are open.
vane nhiko dzavanga kutaura azomanje ukumbira isu kumuipa mwana wako hembe alright tuchiti mutibhadhara $10 yekubvumira kumupa mwana wako hembe can you accept that? Asavandipa ngokukumbira aiwa zvinokumbirwei mukadzi wako nemwana wako uri mukwasha ari muchaka ise dzokere nyango mukadzi marambada unorambidzwa here kupa mwana wako hembe nechikafu chacho unorambidzwa here kupa mukadzi chikafu. Inguva yamuri kutodadira muupenyu hwenyu. Kutoverenga makore 30 something years nemukadzi vana taane vazukuru taakudini dini. Imi venyu vana vanoda kuchengeterwa nani vana venyu? Chengetai vana venyu moga. Uchiona madzimai enyu moga. Moitawo vazukuru venyu. Handiti mapafu venyu. Kwete kuita nguva muupenyu yokuti unopedza 6 months usina mukadzi wako nemwana wako. Hazvina zvazvinoshanda. Nguva iyoyo yamuri kutambisa iyoyo muchaidemba pamberi patiri kuenda. 6 months lost usina mukadzi wako pana kwatiri kuenda. Enda kwavatezvaro utaure nevatezvaro. Handinopo. Enda kwavatezvaro vogadzika pasi semukwasha wavo mukwasha zvekumirisana mumatara zvisiri izvozvo. Dai tararama zvakanaka. Mudzimai wako chengeta mudzimai wako kana uchimuda nemhuri yako murarame zvakanaka. Handi kana wadai ndinoda chakati changu. Iyi ndo mashoko avatezvaro. Kana ina handidi naye mwana wangu wandendakabereka kuti aitwe kunge bhora nemunhu. I don't want that. Saka handitye kuzokutsura semukwasha nokuti uri mwana wangu. Ukatora mwana wangu nyange uri mukuru kwandiri, uri mwana kwandiri. Nyange ukaita 70 years, ndine 55. Uri mwana kwandiri nokuti une mwana wangu. Saka kana ndichikutsura ndichikupai gwara rekuti murarame ndinofanira kutokupa semwana wangu. Kwete ndechikuti mwana wavandiki aiyo. Kana wazvara mwana mukadzi wabereka mukomana. Kana wabereka mukomana wabereka musikana. Handiti mapwa. Don't waste time youpe. Raramai varume. Mine mhuri yenyu. Zvinokufambira izvo. Kana blessing anouya. Vana vanonedza kuti vachadzidza rini. Uona baba avo ndotezvara wavo vari kutamba nemwana wavo seshamwari yavo. Ndiyo shamwari yavo. Ichanzi yakashaiva nevakawanda iyo. Saka make use of it. Pamuchabatizvara wavo hauna boundary inonge hausvike. Anytime. Pane mhuri yavo. Kunyange mukadzi wavo ari kugweru unofanira kutozivabatizvara wavo. Nanambuya vavo. Unoona zvinhu zvichifamba zvakanaka. Yapera. Achikumbira kubvunza. Mati vatezvara kudidi kusini nyaya Kwete kuti vatezvara kudidi. Taura ko zvakatadzisawo chii kuti watezvara mukwako wana mwana wawasvika kana tinewo kama vanongofonona naye mwanangu chicha zvino hazvitendedzwe here? Hazviitika. Zvinotendedzwa kana azvigona munhu. But ndinofanirwa kuti ukaona tsuro ikapfuura pauri ichimhanya isingatizei wega tarisawo pashure make. Uchaona mune mbwa dzichitevera. Handiti uyu mwana wavo painge asvika kumba iwe waifanira kuonekwa uchisvika. Tera mukadzi wako. Inini mai yangu kusvika nhasi inotoziva kuti havarare kumba kwavo kaviri vachishandisa nyaya yekuti takapesana nababa kumba. Hatiwapanzwa. Ukaona vati zuva rekutanga rechi2 inhau yekuti vavhakacha ikoko. Kwete yekunzi tatangana kuno kumba wodzi vakanopedza 2 days vari kumba kwavo. Hazviitike. Vasati vapedzisa kana vakati tichazotaura nyaya yacho namangwana vanotaura neni ndatovepo. Handina mukano wokuti ndataura nyaya ari ega pamushana. Tabata kuwanirana chikuru pakuwanirana ukama. Haisi mari, hakusi kuwana, asi ukama. Una hama yaso kuya wakawaberekere ndiye anovavige iyi. Vangakona sei vakatadzavavige.
ukama ndo anofanira kukoshesa. usambovaita very important mwana wachikuona unyengerere Kana kuti mari anofanira kungobuda semwana chete kuti kuti munyengerere. Indani chifungidzwa kuti mutaura nyaya yekuti unofanira kutsika hounhu ndo chinhu chakakosha pamberi pevanhu before anything. Ndo basa ranavatete kana kwete rangu asi basa rangu. Ndosaka navatete avari kungava nana vatete vari kuPitstone ndo basa ravo. Singamende munotaurira